Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini mukomanashi ndiri mudzimai ane makore 40 years ekuberekwa. Ndauyawo pano neconfession yangu iyo yandiinayo mukoma. Inini ndakadzidzisa kamwe kamwana ako kandidoti SpongeBob, kamwana kemurungu uyo wandinoshandira. Inini ndinoshandawo muMaindia, sezvamunongozivawo kuti maIndia awa haabhadhari. Saka mukadzi wemuIndia uyo wandinoshandira iye ane mwana, mwana wake ava negore and something. Saka mwana uyu ndinowirirana naye zvisingaiti. Saka kamwana aka kari very intelligent. Ndakabva ndakatanga kukatuma kuti kange kachienda kunotora zvimwe zvinhu, but pandakatanga kunokakatuma kuti katore zvinhu, it was sort of like a game. Now kava kutoziva kuti kana ndikakarakidza mari, ndinokwanisa kungokarakidza kana 50 rand kanobva kaenda mubedroom mamama vacho kachimhanya kari speed, kobva kaenda kobva kanotora mari iya, kobva kauya kobva kandipa. Ende zvinhu izvi ndinoti kana ndazviita paya, ndinozviita almost kana 10 times zvekuti kanokwanisa kutondibira mari inenge ichisvika kana kuma 600 rands ndichingokarakidza kuti oh, enda unotora, go and get, go and get. Apa kanenge kachingoseka, kanenge kachingoenda kungonotora mari mubedroom mamama vacho kodzoka kobva kandipa. Ndiyo confession yangu iyi yandiri kuita mukoma. Ende iko kamwana aka kanototi paya kana ndikasatamba nako gemu iyi kanobva katanga kuchema kachida kuti tinge tichitamba gemu iyoyo, nekuti kanoenda kachinonondibira mari mushure mekunge ndakarakidza kuti oh, go and take SpongeBob, go and take mukoma. Ndiyo confession yangu iyi. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi kamwana aka kanonzi SpongeBob ndo zvandinokaita, ndinokatuma kuti kange kachienda kunoba mari mubedroom revabereki vacho. Hey, pakaipa pakaipa. Zvino ko kana one day zvikazoitika kuti ivo vabereki ava vanenge varipo, kobva katanga kuridza mhere kachida kuti munge muchikatuma kunotora mari, ko makamera ke, ko kana mukazoonekwa pamakamera muchituma kamwana aka kunoba mari akomanaka, ijerika iri. Asi ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Message yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu, ndinokumbirawo kuti munge muchindivigirawo chitupa changu. Inini mukoma ndiri mudzimai ane makore 50 ekuberekwa. Ndinogarawo kuDurban, ndiko kwandiri kubata bata ndiri. Ndanga ndakaroorwa nemurume wangu apo taidanana kwazvo kwazvo, asi dambudziko raiva pakuti murume wangu uyu aindirova zvekuti ndaitoziva kuti apa akatsamwa achazoda kundirova. Ndaitoita sendichatiza, asi kwekutizira ndaisa kuwana, nokuti hama dzemurume, inini nehama dzemurume tainge takarimirana kumuganhu. Dzanguwo hama hakuna single anyone ainge achida kundibatsira, zvekare hakuna ainge achida kuswedera pedo neni, nekuti vose vainge vari masingle ende vose vainge vachingotambira kure neni. Sezvisineiwo ndakangoshingirira semunhukadzi, nekuti ndainge ndatova nevana ndikati zvino ndingagodii. Nerumwe zuva ndakati ndaenda zvangu kumaricho ndokubva ndapiwawo kamari kangu. Inini handina kuziva kuti ainge audzwa nani kuti ndine mari. Akangouya akaisa muromo mumumhino achitoda mari iyoyo iyo yandainge ndawana. Ndakabva ndazamawo kuti handina mari, asi ndakatakwa kusvika paakanditsika mbabvu yangu iyo yandakanzwa ichirira. Asi izvo hazvina kumisa murume wangu kundirova, akangoramba achingondirova. Apo ini ndanga ndachiti rabada, ndava kushaya kana simba. Murume wangu akazocheuka ndave kubuda ropa mumhino nemumukanwa. Ndipo paakamira ndokutora mvura akabva azotanga kundisuka. Akazondisenga oenda neni kuchipatara, uko kwandakasviko kubvunzwa nemanesis kuti ndainge ndaita sei. Ndakabva ndangonyepanyepawo nekuti ndaiziva kuti ndikazoudza manesis aya panouya murume wangu vachazoda kunzwisisa zvinova zvaizondirovesa zvekare. Nekuti rimwe zuva ndakati ndarohwa ndokubva ndamuti ndava kuenda hangu kuchipatara. Munhu akandisiya ndichifamba ndichienda kuchipatara. This was late at night. Munhu akazonditevera mukoma
akandibatira bemba achiti ainge achida kundigura gura ndokubva atazodzokera kumba. Ndakazogara muchipatara kwemazuva akati one day mukoma. Pandakabuda muchipatara ndipo pandakawana murume wangu akarara manje panovo yerufu chaiyo. Izvo zvinova zvakandishamisa kuti wai veukama vasina kuya kuzondikudza kunyangwe iye wacho. Ndakasvika pakupererwa ndipo pandakazoti regedzai ndinge ndichitsvaka mubatsiri uyo anokwanisa kutaura nengerozi dzamwari anenge achitibvunzirawo sezvisineiwo. Ndakaita sekudaro ndokuuya tikabatsirwa. Takabva taudzwa kuti kune akakanda mhepo chete nekuti rave jana rake ava kutsvakawo wekudya. Takabva tagara pasi mazuva mwana wavatete akabva atanga kungorwara zvisina kunzwisisika. Hakuna akaita hanya nazvo kuzosvika mwana uyu wavatete achizonosvika pakuzonofa. Afa kudaro vamwe vaichema, vamwe ndivo vainge vachingotaura zvavainge vachida. Zvadaro takazoswera mwana atoendeswa kuchipatara. Musi wazofa mwana ndipo pandakasara ndichirohwa nemurume ndichinzi ndini ndauraisa mwana, dai ndakarega kusheedza maprofita iye angadai akafa iye murume wangu uyu. Sezvisineiwo dei rechinumber 2 mwana akabva afa. Ndipo pandakati ndakarara ndakabva ndarota vamwene vangu vakabata ruoko rwemunhu urwo rwainge kuchidonha ropa vachiita kudya zvavo vakadekara. Ndakabva ndangozvinyararira sokuti ndaitozvityawo. Ndakabva ndamuka ndokubva ndaenda kunobatsirwa hangu. Ndakabva ndaudzwa kunzi mwana ainge achida kudyiwa. Sezvisineiwo profita uyu akandikumbirawo kuti ndinge ndichimubatsirawo zvainge achida kuita kuti mwana uyu asadyiwa. Akabva andipa munamato waakanditi ndinoda kuti mugonzwa mashoko achataurwa nemwana uyu asi ndini ndega ndaimuona. Ndakabva ndanzi kana kofini rake rava kupinda muguva ndinofanira kunge ndichikanda muteuro uya. Sezvisinei takazoswera hedu nevamwe tichigadzirira kuzoviga mufi. Nguva dzemanheru dzakazoti dzakwana vanhu vakatanga kuimba vachitamba. Ndopakazoti nguva dzava kuma 11 chitunha chakabva chasvika. Asi chakashamisa vazhinji ndechekuti coffin rakabva raramba kubuda mumotikari. Vanhu ndipo pavakazongorisiyawo ririmo kusvika kuedze. Coffin rakangorara ririmo imomo mumotikari iyo yainge yaunza chitunha. Vanhu vakamuka vachiita zvavaiita. Takamirira kuzosengwa kwemwana. Sezvisineiwo nguva yakazoti yakwana motikari ndokufamba ichienda kuguva kuya sokuti rainge raramba kubuda mumotikari. Varume vakamhanyidzana kuburitsa coffin ndipo parakabuda ndokugadzikwa mberi kwevanhu. Yakazoti yakwana nguva yebody viewing vanhu ndokuenda vachinomuona kusanganisira neni. Vanhu vakazoti koiedza pakazonzi ngapachiitwa munamato. Saka panguva yakazonotangwa kunamatwa ndainge ndakasvinura ndakangoona kofini richivhurika mwana ndokubuda akagara pamusoro pekofini rake akanditarisa achitaura achiti mai guru inini handina kufa ndiri mupenyu asi nyama nemweya ndozvaparadzaniswa nemunhu uyo achiri kurarama ari panyika. Akabva atodzokera mukofini rake. Vanhu vakazopedza kunamata inini ndainge ndangotuzura zvino nemashoko andainge ndaudzwa. Ndini ndega ndakaona chitunha chichitaura neni uye ndini ndega ndakanzwa chitunha ichi chichitaura neni. Sezvisineiwo nguva hombe yandainge ndakamirira yakazoti yasvika. Varume vakabva vatora coffin kuti richinopinda muguva. Ndakabva ndaswederera ndokungopotsera munamato uya. Vanhu vakazosara voisa coffin inini ndainge ndatoisa munamato pasina kuonekwa. Mukoma andizivi kuti veuroyi vanoona sei kuti pane zvaitwa. Ndakabva ndatanga kutukwa nevanhu vemufemili kusanganisira naamai vemufi asi mashoko avo aitaurwa ainge achitaurwa muchivande vachitaura kuti ndisanzwa asi ini semunhu mukuru ndakakwanisa kunzwa mashoko avo. Sezvisineiwo vanhu vakapararira asi murume wangu handina kumuona
kwakasvika pakuedza asipo mukoma masikati takati takagara ndokunzwa amai vemufi vakatanga kudaidzira kuti huyai muone paguva remwana wangu painge pachibuda nhunzi tose patakanzwa zvichinzi paguva remwana wangu painge pachibuda nhunzi takabva mhanya takananga ikoko ndokunowana zvedi zveshuwa nhunzi dzainge dzakazara ndakabva ndafara kuti mwana ainge asina kudyiwa zvake ndipo pandakaona ndokubva ndadzokera kumba kwangu mukoma ndakati ndichinosvika pamba kudai ndakawana murume akamira achiratidza kuti ainge akatsamwa handina kana chimwe chandakakwanisa kutaura ndakazongoerekana ndave pasi apo ndaita zvekuroverwa achiita zvaanoda neni panova apo pandakazonzwa simba rakawanda kwazvo ndokungomuka ndokubata murume kola iyo yandakati handingamboregedzi kusvika mweya wake wazorora murume wangu ndakaramba ndakangomudzvinya kusvika ava kutondigwinha-gwinha kusvika ava kugwinha-gwinha asi handina kuita hanya nazvo ndakazongoona munhu mukoma ainge angotuzvura meso ava kuita sekunge ainge afa mukoma ndakabva ndangomusiya akadaro kudai ndokubva ndazotiza ndichiuya kuno kukudurban but chinondirwadza mukoma nashi ende uye chinondishungurudza ndechekuti ndakazoti ndauya kuno ndakabva ndazongotanga kuudzwa nevavakidzani kuti murume wangu ainge ava kurwara zvainge zvakasimbisisa iniwo handina kana kumbogara ndakaita hanya nazvo nekuda kwekuti ainge akandishungurudza kwenguva refu ndaingoti anenge azama kuda kundiudza nezvemurume wangu nemarwariro acho awo aainge achiita ndainge ndichingozviudza kuti inini I have moved on with my life ndaitokuudza kuti kana ukaramba uchingoda kungonetsana neni ndinokubhloka mukoma murume wangu hanzi iye akabva azongonotenga mushonga wemakonzo ndokubva azongozvinwira mushonga uya wemakonzo akati anwa mushonga wemakonzo pamusoro pazvo ndokubva azonozvisungirira mugomo ende ndozvinondishungurudza uye chava kundishungurudza ndechekuti murume wangu uyu ava kundivinga kuhope zuva randakatanga kumuona zuva randakaudzwa kuti ainge aradzikwa because hama dzake dzakatonditi nhaiwe muroora ko hauye here kuno kuti unge uchitibatsira kuradzika chitunha chako ichi ndikati ko muri kuzama kuti kumboti kudiko nhai kana muchinditi chitunha changu nekuti munhu uyu iye azvifira oga uye azvikomitira suicide yake hama dzake paya ndokubva dzati uyu munhu uyu akazviurayira iwe saka unofanira kuti unge uchizovapo but inini ndakabva ndaramba kuenda ndokubva ndazongoramba zvangu ndiri kuno kudurban zuva iro vamwe vatete pavakazonditumidzira meseji vachiti makoti murume wako tamuradzika kuno ndokubva vanditumidzira mapictures ndakatanga kuchema mukoma ndichiona rinda rake pamusoro pakaiswa matombo ndichitoona zveshuwa kutoti ya munhu uyu kwainge kusisina and I was still in denial zvezva zvekuti kana munhu haana kufa munhu haana kufa vanhu vari kungondinyepera ndokubva ndazotumidzirwa zvekare mapictures nemavhidhiyo avo vainge vaine ushingi avo vainge vakatora mavhidhiyos emurume wangu arere zvake mukofini rake ende chakandivhundutsa mukoma ndechekuti ndakabva ndaona kuti iye akafa akavhura maziso ake ende maziso ake mukoma akabva aramba kuvhara vhidhiyo racho rinotyisa mukoma nanhasi uno ndichiri naro mufoni mangu ndinogara ndichingoriona vhidhiyo iri zvekare nemapictures avo akatorwawo nehama vavakidzani nemadzisahwira vachinditumidzira saka ndingangoti kubva ipapo pandakaona mavhidhiyos awa kubva musi iwoyo waakaradzikwa usiku hwacho manje ndo pandakabva ndazotanga kuvingwa naye murume wangu uyu kuhope dzimwe nguva handitorari nekuti kungovhara maziso chete anobva auya dzimwe nguva anotouya achitochema anenge achitochema misodzi yeropa so handichazivi zvekuita nekuti maprofita nen'anga vava kutopfuma nemari yangu ndafamba munzvimbo dzakasiyana-siyana ende vanhu ava vanenge vachingondibhadharisa mari yakati wandei ndakatombofamba ndichibva kudurban ndokubva ndauya kujoburg mukoma chinondirwadza ndechekuti murume uyu handizivi kuti akazondishandisira mushonga wakaita sei ndakazotongokaruka inini naye murume uyu tatova sika sika tava kutosika bonde rainge risina dziviriro
iye pandakada kuti ndinge ndichimusundidzira kure sezvo ainge avete pamusoro pangu akangondifuriridza kudai pahuma ndokubva ndangoita black out ndakazotongomuka mangwana acho makuseni tava kurara zvekare tose tichiita iya yavanoti morning glory ndokubva azonditi iye ainge andibatsira akanditi mai dzokerai zvenyu kubasa haachafi akakunetsai mufi wenyu uyu ndokubva ndazodzoka zvekare kunoku kuDurban but chipoko chake mukoma chipoko chake murume uyu chiri kungoramba chichindivhiringidza chiri kunditemesa musoro dzimwe nguva chinondidzinganisa dzimwe nguva chinondimhanyisa mukoma ndinenge nditori pabasa ndobva ndazongokaruka ndachiona chipoko chemurume wangu pane umwe musi apo pandakaenda kunoyanika hembe kuseri kwemba ndakati ndakanganwa mapegs ndokubva ndazosiya wash and basket ndakazoti ndichinodzoka mukoma ndichingonopota kuseri kwemba ndokubva ndaita dhuma dhuma nechipoko chemurume wangu apa ainge akabata mushongo wemakonzo achinditi inwa inwa tifanane ndikuda kuti unge uchinwa mushonga uyu kuti tigofanana unofungidzira kuti iwewe ndiwe wakangwara inini ndini ndakapusa saka ndava kutya kuti idzi pfungwa idzi dzekuti ndinombopota ndichifunga kuzviuraya zvimwe kuda chipoko chake ndochinopota chichindipfuurira kuti ndinge ndichizviuraya kuitira kuti tinge tichizofanana ndinokumbirawo kuti kana kuine maprofita kana kuti n'anga vamirewo pachokwadi vasingazodi kuzonditorerawo advantage mukoma nashe please ndapota ndiziviseiwo kwekuti ndingawanawo rubatsiro nekuti ndatambudzika ive dare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu zvakangooma hazvo veduwe hanzi unofungidzira kuti wakangwara iwe chitorawo mushonga uyu wemakonzo unge uchiunwa hei pakaipa pakaipa ruregerero vedare kana ndanga ndichirekodha ndichitaura very fast nekuti panzvimbo pacho apo pandimire pandakapaka motikari pane ruzha saka ndikutongozamawo kuti ndinge ndichikorekodherai maepisodes acho very fast ndinge ndichienderera mberi nebasa.